Boy Fresh on the track. Hello people, hello everyone, wagwan, salibonani magadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks, Zimbabwe, njebo pachi fiti. Chisina masa effect fiti chinongwa viwa. Nyaya dzinenge dzichipisa, patinoya nenyaya dzinenge dzichiitika nekukasika, nyaya ndineyo panapa nyaya ya Mambo Dhuterere. Tasa tukuzoti Mambo Dhuterere vangu vari ku UK, ene tukuzoti Mambo Dhuterere vakarwa performance inodadisa, inomwisa mvura. So vanhu vekuchechi kwawo vazinga vari airport vachisapota murume uyu, vachimusapota kuti aiwa kana vekwedu achinga afadzawo, achinga adadisa, tinouyawo semhuri imwe chete tosapota. Haino kuti zvinhu hazviwanzoitike kune machechi mazhinji, vanenge vakuona sekuti munhu ari kuita seang'ora kana achinga achiitwa magitari, but kuchechi ya Mambo Dhuterere vari kuratidza kuti aiwa maya vanosimbisa. So pane post after zvese zvaitika, pane post yapostwa naMambo Dhuterere achiti wekwangu inini vanondisapota, even mukuru wechechi anondisapota, even ku UK kwakushona vamwe vanhu vekuchechi vakanga vari mucrowd vanga vauya kuzondisapota, achitaura iye kuti zvoni izvezvi ndakaitwa global ambassador wekuti nenyaya yekuti vanhu vekuchechi kwavo vanobelieve mune zvaanoita. Saka aya mapictures ati pascreen, mapictures ezvanga zvichiitika paairport pasvika Mambo Dhuterere, zvinhu zvinofadza, zvinhu zvinonakidza, zvinhu zvekuti takazvionawo isusu tiri kumaterisi tinoona kuti aya maya uku vanhu vanosapotana. Chinhu chakakosha kuti vanhu vasapotane, so that mumwe nemumwe anolivha madreams ake aine vanhu vekwakewo vanenge achimusapota. Ndidzo dzenyaya dzanga dzichiitika dzataona dzakakodzera semhuri yeZimbabwe, dzataona dzakakodzera seZim Reality ITV team kuti tiuye nadzo tikupakurirei, tikuudze zvinenge zvichiitika. Thanks for watching. My name is DJ Sparks, Zimbabwe. Ndipo panopa chivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chisina maside effect, chivhitivhiti chamunobata mutakunanzva wenyaya dzinenge dzichiitika nekukasika. Saka chingeti first time kusvika pana vasato subscribe, please don't forget to subscribe Zim Reality ITV. Asi kana chingoka subscribe kudhara aiwaka wanofanira kutendwa, ngavatendwe. Ndimi vanhu vacho, ndimata kuti ndisvike panapa nhasi uno ndichinzwa mazipawa nemanyukunyuku ekutsvaga dzimwe nyaya dzinenge dzichiitika. Thank you.